Hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Hurumende iri kunzi yabatwa ichitadza kubhadhara macontractors vari kugadzira road kana kuti migwagwa muHarare. Tikada kutarisa, pane macompanies ari kushanda kugadzira road iri kuenda kunew parliament yevari kugadzirira kuti pazoitwa 44th summit yekuSADC iya yaida kutaurwa, ichida kuitwa. So panapa nyaya yandiri kusangana nayo iri kunzi government fails to pay Harare Urban Road constructors 200 million. Harare construction companies working on some of Harare critical inner roads linking the new parliament building in Mount Hampden and the Beitbridge Harare Chirundu highway project, the trade and commercial gateway to the north from south here, have not been paid for their current works. Nyaya iyi yabudikira nepaNews Hawks, kuratidza kuti hatina kwatakananga senyika, nekuti ike zvino tinenge tichitarisira kuti tinofanira kunge marodhi kana kuti migwagwa yagadzirika, inge yapa good condition, yange yapa good position. Iko zvinezvi vanhu vanofanira kunge vapiwa mari dzavo kuti zvinhu zvinge zvichifamba, but mari dziri kunzi hadzisati dzabuda. Kusazivawo kuti why mari idzi dzichinonoka kubuda, kana kuti hurumende yacho ndo mashandiro ayo ekuti inononoka kubudisa mari, nekuti panapa zuro ndizuro takambonzwa futi maMP mamwe aipopota kuparliament vachitaura kuti zvoni tiri kunyimwa accommodation kwese kwatiri kuenda, kumaguest house kwese, kumalodge, kumahotels, nenyaya yekuti vari kuti zvoni mari yenyu inozononoka kubuda. So wanzi tiri kungoti tikasvika pese patasvika, zvingonzi hatina accommodation yemaMP. Saka kureva kuti unonga wakufanira kubuditsa muhomwe mako mari kuti uwane accommodation, kana kuti unonga wakurara mumota mako, wozongopuhwa mari yacho, wozoita yekugarire hamene kuti unonga wakuzvifambisa sei. Ndosaka vanga kucomplaina tiri kurara mudzimotikari. So panapa manje apa chiri kuitika ndechekuti vanhu vekuti va under pressure manje, mari apa haisi kubuda. You see, road iri kufanira kuti itopera because muna August road idzodzo dzoda kushandiswa dziri kuenda kuMount Hampden, kuparliament yeZimbabwe. But agedza timboona kuti zvinosvika papi nekuti